Ladies and gentlemen, nansi tina chaplain Muchabaiwa. Yes. Yes, no, viringidza chaplain Muchabaiwa na chaplain Baiwa. Mazitacho akangoda kufanana. Togamuchira chaplain. Togamuchira Masigo, nevateereri vese. Saka chaplain tine kaprogram katopota tichita navo pano neapa pane chingono kuti Mwari atendera kekuti vanomboyawo mbodzoreredza vanhu mbijana nekumboshare magwaro. Chaplain, munogona kuzviintroduce mamapfuurira mberi zvenyu nguva nei? Thank you. Ndonzi Chaplain Muchabaiwa. Ndiri baba vane mhuri. I think izvozvo chete zvakakwana. Muzora nhasi da kungotaura shoko ndisingapedzi nguva maererano kuti obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Chaitika kudhara ndechekuti vanhu kwaitwa yainzi sacrifice. Tichidzidza bhaibheri redu kudhara kwaitwa yainzi sacrifice yaifamba sei? Vanhu vaiita zvavaiita, vanhu vatadza vaizosarudza ringava gwai kana ng'ombe yakanaka, vobva vaipirisa voita kuti ipiswe zvochenura zvitadzo zvavo. So kune nyaya iri mubhuku ra1 Samuel chapter 15 pavhesi 22 ndo panoda kungoti ndishandise chete. Samuel anoti, ko Jehovha ungafarira zvipiriso zvinopiswa nezvibayiro sezvaanofarira kuteerera inzwi raJehovha here? Tarira, kuteerera kunokunda zvibayiro nokunzwa kunokunda mafuta amakondobwe. Nyaya iri apa ndokuti muprofita akanga anatsa kutaura zvakanaka kuti indai mundouraya zvinhu zvose, mundouraya zvinhu, hapana chamunosiya, vana, mombe nechi. Then vanhu vakati vaenda kundorwa kuya vakasvika vakasarudza zvimwe zvinhu zvakanaka zvavaida ndokubva vasara nazvo. Ndo panozouya muprofita akuchitaura kuti imimi zvinhu zviri kuchema izvi zvamatadza kuuraya, but Mwari akati urayai everything. Ndobva masiya makwai akanaka, ndobva masiya mambo, ndobva masiya mombe kuti muzopirisa. Asi Mwari unofarira here zvipiriso kana kuti chibayiro kudarika kuteerera? So tiri kuti isusu muupenyu kana kuti mukurarama pane patinofanira kuteerera than kuita chibayiro. Nokuti chibayiro kungoita kwekuti chinodzimara chava formality, inodzimara yava routine, inodzimara chaa chinhu chatakuita, but isusu taita disobedience, tisina kuteerera. Saka toda kuti isusu muupenyu tofanira kuteerera zvinodarika chibayiro. So tiri kuita sei muupenyu hwanhasi? Vanhu vari kuita masacrifice than obedience kushoko raMwari. Masacrifice ava vanhu vari kumaofa sei? By singing, kuya kuchurch, munhu ongozouya ongoimba, but during the week munhu anenge aita zvese zvinodiwa zvisiri izvo, anenge aita everything chakaipa, ozongouya kuchurch musi weSunday ava kuita chipiriso through singing kana kuti preaching. Taane mapreacher akuita everything, vanoba, vanohura, vanomwa doro, vanoita sei, but musi weSunday then he come obva aita sacrifice yake through preaching. Dancing, vanhu vanouya kuchurch kungozotamba, but during the week pavanofanira kunge vachiteerera zvinotaurwa neshoko raMwari, pavanofanira kunge vachirarama in obedience to God's word, havaiti. Vozongoti musi weSunday it's now like chava chipiriso chongoti munhu anoziva kuti musi weSunday ndongoenda kuchurch, ndonotamba, ndondoita sei. Then vanhu vanongouya vozongoita maprayers avo avanoita musi weSunday, worshiping and prayer, just only Sunday. But during the week vanotukana nevanhu, havagoni kugarisana nemadzimai, havagoni kugarisana nemaneighbors avo, havagoni kuita everything zvakanaka zvinotaurwa neshoko raMwari. Then vanhu vanosvika pavanoita chipiriso chingava chemaoffering nemadonation yokuti tinotozikanwa kuti baba nhingi ndo vanopa matithe, baba nhingi ndo vanopa zvinhu, but ivo vari kurarama here semukristu? Ndo zvakaitika apa kuti vanhu vakaudzwa neshoko raJehovha kuti ndai munoita zvakadai. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti tinofanira kuteerera mirayiro yake yese kana tichimuda than kuita zvibayiro, kuita zvipiriso. Ndingada kupa semenzaniso yakawanda, ndeipi yandingapa inini? Let's say toti isusu munhu ane mwana wake, mwana wako iwo unomutuma every time kumashopu
enda unonitengera chingwa, enda unotenga chakati, osvika otenga masweets kana kuti okanganwa, odzoka kumba wakutaura naye otaura mune zvakanaka, sorry daddy, sorry mama, ndazokanganwa, achizvita everyday. Tingati mwana yeye anoteerera? Mwana yeye haasi kuteerera, ari kuita chibayiro chokuzonatsurudza mawords. Ndo zvakafanana nesu maKristu. Most of the people, they are now womanizers, but vari vatendi, hatisi kushanduka. Most of the people, they are now rapacious, greed. Vanhu ndo vakuda mari, mari yacho dai vachiida nekushanda nenzira dzakanaka. They can do anything for the sake of money. Vanhu, they are abusive because of money. And izvozvo tozoita kuenda kuSunday, tozoita kuparidza, it's now sacrifice, which is not good, of which the way of obedience ndiyo inofanira kuraramwa nemuKristu. Kana tichiti obedient tiri kurevei, it's to act on worship iri right, is to bless and reward vanhu. Ndo vanoblesswa naMwari vanhu vanoita obedience ivavo. Vanhu ivavo ndo vanoprova commitment and love yavanayo kuna Jehovha. Nokuti kana munhu achiteerera ari kuratidza trust and faith, but tine upside down on today's life. So ndoda kuti inini munhu ari pano, angava murume kana mukadzi, haisi nguva yokuti taakurarama tichipfeka zvakafanana murume nemukadzi tichienda kuchechi, but mumba umu pasina kuwirirana, pasina kukoshesana. Mumwe anenge achiita zvaanoita, mumwe anenge achihura, mumwe achimwa doro, mumwe achipedza mari. That will be sacrifice patinenge tozongotaura nokudaro. So ndoda kuti Mwari atibatsire tigone kupindwa nemweya obedience. Regai ndipe example yakadai so, yandofungidzira kuti inogona kubatika. Panga pane 2 vavhimi ndobva vaenda mudondo, but vavhimi ava, one wacho was educated, anga achiziva zvakanyanya, mumwe wacho aingoziva zvekuvhima. So vapinda mudondo, kwanga kwavira, ndobva vapicha tende yavo zvakanaka-naka, ndobva vagara, ndobva vapinda mukati metende. Pakati peusiku mumwe akazongofuma ndokubva aona nyeredzi dzakuoneka, ndobva abvunza one of his partner wanga naye angari educated kuti ko chii chaitika mudenga. Ndobva uya atanga kutaura mabig words weather, zvazodai, ukazoona nyeredzi zvakazodai. Uya akangoti no, the simple thing ndeyokuti tende yabva. Challenge atiri kusangana nawo muupenyu nyaya yekuti we are not obedient to the word of God. Tiri kuda kuzopatsana ngudzo, tiri kuda kuzotsanangura nekudefenda. Kana tisingafaniri kuita corruption, ngatirege kuita corruption. Pasingadi kuti tiite chihure, ngatirege kuita chihure. Tinoda kutenda kuti munguva ino abatawo one adzidzawo chinhu pane issue yokuti obedience is better than sacrifice. Mwari amuitire zvakanaka. Nditenderei ndinamate, Mwari atigonese, Mwari atiitire nyasha. Baba, ndinotenda kune wose viewer achandinzwa ari kunzwa shoko iri. Baba, vapei simba vagone kuva obedient to your word, zvinotaurwa neshoko renyu Jehovha, tizvitevedzere. Tisava vanhu vanozoita zvipiriso nguva zhinji, patinofamba tava kuda kuzama kutsanangura nokuita zvose. Baba, tigonesei tive vatendi vezvokwadi, vanokuremekedzai, vanotya zvitadzi, vanoita zvakarurama, vanogarisana nemadzimai avo zvakanaka, vanogarisana necommunity zvakanaka, vanoshandira nyika yavo zvakanaka. Tanamata muzita raIshe Jesu Kristu nokusingaperi. Amen. May God bless you. Thank you.